Akomana we, musapana nema-social distance ma-relationships nekuti muri kutikuwadzisa mwatiri kufamba mwatiri kushanda nekuri kuri kweshe kweshe patingadai tichienda ngekuti unombanatso kuona kuti hasha dziri kuitwa ngandendisisa pari kushote romantic touch up. Unomubvunza oraiti ndipe iwe icho ndipe wakutoshaudu utoona iromantic touch iri kushota. Ndakanasa kuzvidiscover ndikazviona kuti romantic touch yakakosha akiti we, yakambaikosha, inofumure zvakawanda. Kutohagwa chaiko kudai wombohagwawo kwemineti reshe wakabatwa wakahagwa ngomukomana wako kudai kana ngemusikana wako kunofumure zvakawanda. Saka romantic touch yakakosha. Womboona kuti iyi ngura romantic touch yakapedzisira kudhara. Hasha idzidzi zviro zvazvizvi necessary. Zvauri kumubvunza nezvaakupindura hazvisi necessary. And nevaya vanokurumidza kutsamwa vaya vasikana marelationship, kungomubvunza chiro wakutopomoka wakutobude musaka, autoona ishoti romantic touch iri kushota.